ite yoyo morokotapirirwa. Good morning, good afternoon, good evening. Nyangwari makuseni masikati kana manheru mune bombi ndine ngorovhani handisi wasatani ndinganzi rombe asi ndozviziva kuti girineti ane kambani. This time ndakatsika gondo vainditi ndewedombo ndakuda kuvatyira zondo ndampa mari yatatenga brongo ndinovamanyisa auzendi ndakanyanyisa vakunditarisa kuda kuzama kundimakisa saka toti hambeni amaindikunda kutambeni mapanangana nemeni aiwa pawani inini navo haisi one clan avandikunde kana day one vatambare munarakadhani ndoputika kungekani zina zenyu zvemaputi zviya zvekuti zivai zvemahiti iinini buloti kutaunde dzamu ndafamba udzamu ngoma kauzetiva magoma angu kaka neudzamu apa pakutoda dhamu makanyanya kundirova neshamu ndakura ndane udzamu mandurova musingazive makuwadhena apa makatodi hadhena ikwezino uchida dena kana wakasimba mangwiro dena kunena mangwiro andibate bhuku nebhiro ndaida kutsambira ngebhiro ndikaimba vanoditiwiro andisiyo ngoma wilo kana kuti gifti uya hamuri uri ndakapona nepamuri nekuti ndozvazvirizwai. This time ndakadzika gondo maite buloti ndeweblongo ndipo wakanomutengera dombo aiwasi atisive dombo nokuti ngabvume muteuro nombo ndotyisa urombo nditori munhu anonzwisawo urombo chese chandoita ndongozivi dombo aiwa kunzi ndakadhakwa kubatwa nemudombo akabatwa kunge makandibata apa chisina nguva yekuvata musafunge kundiri kuvatya ndini ngozi takata vakarara kare kudhata kungelo pemuna kuda kubhata. This time ndakadzika gondo zvomatombo hatikuita